sports updates, worldwide news, podcast, some politics updates, gossip shows. We are here for you and be here for us. Please subscribe. Tam Maobama Studios. You are welcome. Right, Maswera say, my fellow Zimbabweans, Maswera say. So, guys, to those who follow us, Maskati Ndambuya ne update from Chimama. Vanova vane audio iyo yalika yavanga vachirambirana na comrade Nyoka Yemabhunu kuti zvamuri kutaura zvemusi wa 31 March it's too far. Hatingasvike ikoko Munangaro ari muoffice. But ndadzoka zvekare manheru anaya ne respond kubva kuna comrade Nyoka Yemabhunu. Varesponda vakati don't play ne politics. Politics is not a kids game. So musanyengere vanhu muchivati let's go muchaita kuti vanhu vaurayiswe mumastreets. Guys, pakaipa, handisoda kupedzera nguva yenyu. Just listen to the audio yabva kuna comrade Nyoka Yemabhunu. Here we go. Right, kanjani macomrades maskera sei kose kwamuri tenzi akuitire zvakanaka, nyasha dziwanzwe. Macomrades, I think chinhu chekutanga mune zvematongerwo enyika, tinofanira kumachuwa mupolitics, kuibva chaiko mune zvematongerwo enyika. Ziva pawakatangirawo pane zvematongerwo enyika wodzidza, because mupolitics munosangana zvakasiyana siyana. Izvozvo zvaunosangana nazvo mupolitics zvinoita kuti uibve mune zvematongerwo enyika womachuwawo, because nyaya dzine chekuita nedemonstration idzi, demonstration haiite success nenyaya dzema-emotions. Hazvisi zvinopa kuti demonstration iite successful. It's about a strategy. This thing needs intelligence. Chinhu chatakatarisana nacho ichi hachisi chinhu chokungofunga mumba mako wafunga kuda kutsvaga mari kuna Britain zvatikuona zvikuita nevamwe zvokuti vari kuda kumuvha ma-emotion ezvinonenge vakatora mari dzevanhu vachinyepera vanhu kuti tichazoita demonstration musi wakati tichadai vopiwa mari dzevanhu kuna Britain kuzvimwe zvavakadzi zvinoshamisira musocial media. Zvotora mari dzevanhu kuzvapa pressure manje nenyaya yezvinhu zvokuti haazi ma-politicians. They are there in politics kuti vatsvage mari vawane kurarama, vashandi havana chavanoita, basa ravo nderongogadzira zvimagroup vachingoda kudengena. Look, this struggle haizi yemahumbwe. Struggle iyi ndeyekusunungura vana veZimbabwe. Demonstration iyi haina mumwe munhu akaironga kunze kwangu, ende ndaironga ndandine ma-advice, ndandine guidance. I know where my power is coming from when I'm doing this. I'm not alone. So koita vamwewo vanzwa kuti tiri kupa directive yekuti vanhu gadzirirai kunofanira kupindwa murodhi, vauya zvino vakuda kugadzira zvavo, vada kuzvita nguva nema1 vachipiwa mari vachiisa muhomwe, toda kuzoita press conference, toda kuzotsvaka vapota vachipiwa mari nevanhu. Isi takataura takati hatisi kuda mari dzevanhu, chatiri kuda tiri kuda simba revanhu. Kana tagadzirisa zvinhu vanhu vouya kupinda murodhi. Haugone kutinhira vanhu murodhi usina protection nevanhu. Zvatiri kungoona zviri kuitwa nevamwe vari kungonyora tumastika tusina nebasa rese. Nditeerei ndikuratidzei kuNew Zimbabwe, kwete kuita nhodzerwa imi muri vanhukadzi musina chamunoziva. Hamuna directive, hamuna end game yechinhu ichi, hamuna chamuri kuziva. Munoita nhodzerwa motina vanhu mumagroup mumastreet mevabva vanopfurwa, mangwana vanodzoka kwauri. Unoziva here kuti kana uri leader anoziva zvaanoita, before wapa decision unofanira kuita make sure kuti vanhu vacho vauri kutinhira mastreet vari protected here. Ndo chekutanga post nekuti upenyu hwemunhu hwakakosha. Yes, we know is a struggle, but hadzizi hondo dzese dzinorwiwa nepfuti. Pane dzimwe hondo dzinorwiwa nebrain. Saka vamwe vanzwa kuti Nyoka Yemabhunu adedzera ningi vakugadzira zvimaningi zvavo, Nyoka Yemabhunu anopenga ari kuti ngatiendei ku31 we know, ende takagara pasi pamusoro pechinhu ichi. Mazvinzwisisa? And ending game yechinhu ichi, I know what is going to happen. Geza ari kuziva what is going to happen about this thing. We know it's a done deal.
Saka musaite nhodzerwa muchida kutumirwa mari kunana Britain uko nenyaya dzekuonererwa mumasocial media muchita tumanhingi tusane basa rese vamwe vakadzi makutaura zvimwe zvinhu zvisane basa rese. Hatisi kukurwisai. Kana makapenga isa hatina munhu atakarambidza kuti apinze vanhu mumastreet. Kana makapenga kubva kavapinzei mangwana chai tiona kuti zvinopera sei mumastreet macho. Isu chinhu takachigarira pasi. Takaona weak point, takagara pasi, takaona patiri kufana kupinda napo. We are ZANU-PF members, toziva panobatwa nepasingabatwa. Saka we are taking time kuti chinhu chibve tichigadzisa zvatiri kugadzisa kuita kuti vanhu vakapinda mumastreet vachaenda kunomacha, hapana ari kuvarova, hapana zvavari kusangana nazvo. Munhu kana achiti sainirwa kunzi ngaaende, kana tapinda mumastreet masoja haasi kuzorova vanhu, achanga akatomira nevanhu, mapurisa akachanga akamira nevanhu, hapana ari kuzorova munhu. Kana zvadaro ipapo ndopatiri kubva tangodhira naye obva aenda kumba. Hatisi kuda kuti isusu inini ageza totina vanhu mumastreet topedza tanzwa kuti papfuurwa vanhu 9, papfuurwa vanhu 10. Don't play with politics. Politics is a dirty game. It's about state strategy. Zvinoda intelligence kwete zvongoti wangomuka chichembere uri kumba kwako iko kongoti ngavataenda mangwana ngavati azvisolve issue yatakatarisana nayo. Mnangagwa is a killer and everyone knows. And that man is too intelligent. Anotodawo intelligence iri very deeper. Murunzwa. Kwete zvongoti munongomuka uchiti vanhu ngavapinde mumastreet, vanhu ngavapinde mumastreet. Munovapinza vana mumastreet mame kwangoroha aviri vatatu nepfuti mese maparanga nemakutiza. Magonei manje. Nditerei ndini ndine nzira yekuKenani inini nageza. We know what you are doing. We can delay but we will succeed. Turunzwa vamwe vari kuti amanje zvichabuda here zvazvatanga kuita mutauro. Iwe kuhukura kwembwa akutadzise nzou kufamba maniwe. Chiko. Kuhukura kwembwa akutadzise nzou kufamba. Vari kuda zvedemonstration iri success ino successa. Nditerei. Ndinokuratidzai Kenani. Inini nageza ndinokuratidzai Kenani. Nana Malcolm tichanokuratidzai Kenani. Kwete kungotumbwida kuda kutina vanhu mumastreet musina protection yevanhu. Hatina bato ratisiri kushanda naro. Hatina vanhu vatisiri kushanda navo, but we are not here kuti disclose kuti ningi nanhingi wose tiri kushanda naye. Tine mobilization iri kuitwa paground iri very ningi legendary. Even mumamisha vanhu vari kupinda zvakangwara vari kuita mobilization. Kuitira kuti kana chachaya patichazongoti akutumira mabhazi edu. Mabhazi anotongonorara ari madistrict chakatongochaya usiku iyo vanhu vachingouya. Tototanga chini. Kutaura date yekuti tiri kuita musi wakati kureva kuti pane chatiri kutemba hatisi kutya munhu. Handi mazinzwisisa. Saka zvokuti tinozonzwa kuti hanzi Chimama anga achiti handiyani anonzi Chimama. Kungoisaka audio kokuti hanzi munangagwa zvakatowa kutorongo nema1. You are not a politician. Hauzi mupolitician kai unonzi Chimama. Uri mupolitician here. Zimbabwe ngatibatanei musasundwe nezvinhu zvisina basa rese. I was respecting we anonzi Chimama ndichiti no munhu wechikuru panditonoti ari kurasika. Because ngekuti anenge achisendera kuti tumari tochibva kuna Britain ndoti waakumva atoita kunga amena. Tinoda vanhu vane maprinciples. Hauna mahwana awinawo inonzi Chimama iwe. Hauna munhu aunopinza mumastreet nokuti hauna backup, hauna chawinacho. Uri kungopupa furu chete uchitaura uri ipapo. You are not a politician. Hapana chaunoziva, you know nothing about politics. Unopinza vanhu mumastreet unoziva chiwe chaunopinza vanhu mumastreet. Iwe wakahwanda zvako iko kwauri kokopinza vanhu mumastreet. Isu tine vanhu vari paground vari kuita basa. Tine vanhu vari musystem, we know what you are doing. Iwe wada kumislead vanhu michiti nyoka mabhuna atunonokera. Azodai. I respect you so much, but the way you are taking. Dai ungori munhu ane brain anoda kuwaka iwe supposed to come to me. No. Nyoka mabhuna ona. Pakati date kwete kuti unomhanya kuenda kunoita video kako kasina basa. So we think zvinochinja chizvo. Kana une mahwanika kubva mangwana pinzaka vanhu mastreet vachitoona kuti zvinopera sei. Pinza kubva mangwana pane munhu atakambobata maoko kuti usapinze vanhu mastreet. Kubva kana une mahwana ndogadzira kaposta kako pinza akatoona kuti zvinoperera papi. Pinza vanhu tozoona kuti zvinoperera papi. Musamuvwe nenyaya dzisane basa rese. Ende mapolitician musatorere vanhu mari zvisane basa rese muchisenderwa mari muchiduronga zvinhu zvisiko zvisina basa rese. Geza achauya nesignal takataura and we are planning. Hatina kana mumwe wedu pakati pedu atiri kuzotarisa kuti anofana kurohwa kana kuti anofana kupararirwa neupenyu. Tarisai August iyeye tine vana vakafira mumastreet. Pakati penyu mese muri kuhukura nhasuno pane here munhu akazomboenda mumwe musi akanotarisa vana iva vakapfurwa August kuti anotarisa kuti naimi pane vana amai vakapfurwa vakasiya vana vakazombobhadharirwawo here chikoro vana ivavo vari kuraramawo sei.
chii chiri kuitika mutime yekuomerwa yakadai. Vana vese vai vana namai vakapfurwa, vana vese vai vane vanhu vakapfurwa muna August vai. Pakati penyu mese makanga muri handi pakarira futi vanhu veve vapfurwa. Vazhinji vese vanga vari kumashure maparanga ndakautiza. Makutiza neupenyu hwenyuka. Ava varohwa ka. Ko vana vavo vachachengetwa nani? Think about all those guidelines. Musatambe neupenyu hwevanhu zvongoti ande must ande. You need to strategize. Vanhu upenyu hwavo hwakakosha. Vanhu vanofana kuchengetedzwa. Mutungamiri chaicho anoziva zvaanoita, a very intelligent politician. Asati atinhira muvanhu mumastreet, anofana kuita look onto the ending game kuti kana ndakatinhira vanhu mumastreet chii chaitika. So makaona tichidhirei tichitaura zvesignal, we know something. Tine zvatiri kuziva. Chigame ichi takachimaster. Handi mazinzwisa. Tisu takaronga zuva tisi takagadzira. We know what you are doing. Mnangagwa ari kuzoenda, but haaendeswe neme-emotions. Zvekungoti munhu anongopupa furu, nyoka yemabhuna akaipa, azotidai, mangwana chai tinotinhira. Unotinhira vanhu mastreet unopfurwa, uchazoita seko. Hauna kana protection, you are not a politician. Kurai mune zvematongerwo enyika. Handi mazinzwisa. Hatina isu demonstration yedu yatiri kuita, hatina munhu ari kuzombofa akapfurwa. We know what you are doing. Handi mazinzwisa. Saka musade kunyepera vanhu uko kwambene muchigadzira tumavideo twenyu, muchitaura zvinhu zvisina basa rase, zvakati. Isu nyaya yedu ndeyekubatana. Hapana munhu anofana kungenza achinzi ane ma-one story kana kuti ane chii. But ukaona munhu aronga chinhu, musiye atanga afeila. Tozoona brema mangwana. Kwete kungomhanya unzanzi aiwa nyoka yemabhunu azotinonokera, ndiri kusipesana naye pazuva. Iwe machimhama pauri ipapo, unoronga demonstration ipi iwe? Ironge katizoona kuti unobudirira here nedemonstration yacho. You are not a politician. Munhu anongohukura zvakari ari musocial media. We've been in this game for a long time. Ndakutaurira iwe. I was respect you chiti ano munhu mukuru but ndikutoona kuti uri kutorasika zviri very legendary. Hatina munhu atiri kurambidza kuti asapinde mastreet. But even mapinda mastreet, we need the solution. Nyaya yedu haisi ngopinda mastreet, toda kubvisa Mnangagwa. Une ma-idea api ekubvisa Mnangagwa even wapinda mastreet. You know nothing about this thing. Isi chinhu takachifambira, we know. Patiri kunobata tiri kupaziva. End result yechinhu ichi tiri kuziva. Then kunguva imwe munhu achida kudzorera vanhu, kubvisa mweya yevanhu vanga vagara vari mumudhi wakanaka kuti titore nyika idzokere kuvanhu. Aiwa, itai order chimama. Itai order.